Nai DJ Woli. Zviri sei yako hama yangu? Munyika yeZimbabwe, munyika yedu umu mune zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Asi chinhu wani chiri kunyanya kuitika munyika yeZimbabwe kupfuura zvinhu zvese zviri kuitika ipolitics. Politics yemuZimbabwe yakamanikidza vamwe vakanga vasina kana basa rekuva mapoliticians kuti vave mapoliticians. Kune vamwe vanhu vakanga vasinei nazvo. Hazvikodzereka kuti vamwe vanhu vese venyika yese vangoita mapoliticians. Mapoliticians anofanira kuzvimirira ari mapoliticians. Vanhu vemunyika vomira semacitizens vachiona kuti zvinhu zviri kubhalansa zviri kuenzana here mumagariro nemararamiro avari kuita mukati menyika, including mapoliticians avo ari kufambisa sei utungamiriri hwekutungamirira nyika yavo. Zvinova ndizvo zviri kufeliwa kuitwa neZANU PF. Ndiri kuedza kuda kufolowa videos ari kungopostwa pamaposti ari kupostwa pamusoro pedzimwe nyaya dzaitaurika kuPolitburo neZuro. Zvinhu zvavo zvakawandisa, especially tinonyanya kutarisa kumutungamiriri wenyika nekuti ndiye head of the subject mazuva ano. Iye watakati abve uyo ari kuramba. Ari kutaura nyaya, kunyanya nyaya dzake dzakawandira kusaidhi rekudzingwa kwaari kuitwa pachigaro. Asi haasi kugona kuedza kutaura achigadzirisa vanhu pamusoro pezvaari kudzingirwa, kumbotaurawo kuti aiwa ndiri kunzwa muchinditi muri kundidzingira izvi neizvi neizvi. Inini ndiri kufamba ndakadai nekudai, haasi kugona kuzvitaura izvozvo. Nyaya yake haisi kumbonyanya kusiyana neyaMebo Chinomona. Vanhu vakachenjera vanogona kuzviona zvinhu zvandiri kutaura izvi. Ari kutaura achitsigira zvaMebo Chinomona neimwe nzira yaari kuedza kuda kuhwanda nayo. Sei Mnangagwa pachezvake iye ari kunyanya kutaura pamusoro pezvekudhivhaidwa kuri kuitwa pati nezvevamwe vanhu vari kumuataka via social media. Ndo zvinhu zvaari kunyanya kutaura nezvazvo stereki. Development yenyika chaicho hatisi kunyatsokunzwa zvinobatika zvari kutaura. VaMnangagwa vana kupedza, even kana marodzi anonzi vakaita haana kupera. Chinondishamisa vanhu vekumusha ndo vanobuda vachitambiswa kongonya vachipemberera vachiti kune marodzi kune chii. Ivo havasati vakambobuda, havana kana kwavanomboenda vanhu ivavo vanoita basa rekufambiswa vachitakurwa nemabhazi vachiendwa nawo kune dzimwe nzvimbo dziri kure kure kusvikonotaura nezvemarodzi. Ivo vanenge vabva kumaruzevha. Zvichoni zvepamaruzevha zviya vanhu vasingatombodi kana kutombopinda munyika, mukati menyika vachiona kuti kunei. Vakazvarirwa mumaruzevha, vakakurira mumaruzevha, vasingagoni, vanoita kutya kubva muruzevha. Nokuti kana vakaona magetsi vanotoona zvato zvimwe zvinhu zvakutovashungurudza kana kuti vanotoona vasisiri comfortable. Munhu wekuti kana akapinda kana muHarare kana kataunship kana kadiki kangoita semarondera kana kuti Mutare, anenge akutotanga kutofunga kumba. Haadi kuona motikari dzakawanda, anoda kuona mombe dzakawanda. Handiti munozviona. Ndo vanhu vacho vanobva vatorwa vopfekedzwa zvimatisheti zviya vofamba vachinzi vakatungamirirwa nevamwe vanenge vapiwa zvimari. Ivo vanenge vasina mari yavanenge vapiwa, vanenge vapiwa zvimatisheti zvinyowani nezvimasikafu. Vakufambiswa vachinzi fambai muchitaura, munozotaura nezvemarodzi, munozotaura nezvechichi. Paraundabout pakapera era makore mangani.
over 60 something minerals dziri kumainwa muZimbabwe each and every day. Mari yacho iri kuenda kupi zvekutadza kupedza paroundabout yepambudzi kwokuzoti road yacho all the way along from Harare kuti tizosvika kuBeit Bridge. Maaccidents mangani ari kukonzereswa koizvozvi madetour zvemidimbudzirwa inenge yazoitwa pamwe pacho ende izvozvi izvi zvakazara zvangova mapotholes. Madetours acho chaiyo ekutoti pakatadza kupedzeswa road chaipo kuti uteere uchienda nekusina road kwacho ikoko hakufambike. Mudito macho imomo mudito yekutoti wabuda muroad uri kuenda uku kwakaitwa for a temporal purpose kuti ukwanise kukontinya nejeni uchifamba, ukaenda ikoko motikari inonyura. Atova madhemu vari kukundikana kuti vazvigadzirise zvese izvozvo. Road yacho yavari kutaura iyoyo yaane makore mangani ichigadzirwa, makore chaicho mangani road ichigadzirwa. Ndo zvakaita munyika mune 60 something minerals dziri kumainwa each and every day. Machina ayo nematipa ayo zvavari kumaina vari kuisa kupi? Mari yacho, mari yezicherwa iri kuenda kupi? Tozodzokera mumahospitals, vanhu vari kufa 300 and something, 200 and something, vana 300 something, madzimai evanhu vari kufa. Tiri kuluza vanhu nekuda kwetunhu tusina basa. Hatizvizive kuti vanhu vanofira mumaternity. Maternity inouraya vanhu zvakadaro izvozvo zvekuita nhamba yekuita kunge sezvinonzi kwatoita outbreak yechimwe chirwere. Vanhu vachifira mukuzvara, kufa vachizvara chete, nevana vachifa vachizvarwa. Zvakamboitika kupi izvozvo? Kune chirwere rudzi chiri kupedza vanhu vari kungozvara chete. Unoona manje mwana wamai vangu apo pari kutadzwa. Vanhu veZANU-PF vari kutadza. Alright, kana iye achizviti mutungamiriri wevanhu, ZANU-PF ndeye vanhu, vanhu ndevapi? Nekuti vanhu ndovatiri kuona vari kufira mumalebha. Ndo vanhu vacho kamwe vacho vari kufira muzvipatara umu. Izvo zvakambowanikwa kupi kuti vanhu vari pedyo naye iye president ndo vanoenda kunorapirwa kunze kwenyika? Akangorwara hamire anobva aiswa kunze kwenyika. Handiti zviri kureva kuti president anotoziziva kutoti munyika muchisina mahospitals. Saka ari kufunga kuti ko vamwe vanhu vasina mari vasiri pedyo naye, kana vakarwara, kana achizviti ndiye president wevanhu, vanhu vacho ndevapi ivavo? Nai DJ Holly, chimbopaonawo hama yangu. Ende zvinhu izvi handisi kutaura newe, ndoda kungoti vana veZimbabwe vese vazvinzwe. Ndoda kungoti hama dzangu maZimbabwenzi ese azvinzwe. Zvinhu zvandiri kutaura izvi naye munangagwa wacho anofanira kuti azvinzwe. Saka ndiani waanonyebera nhasi, waanogona kunyebera nhasi iye mudhara uyu, waari kuda kuedza chii chaachada kutaura pamberi pevanhu asingauye kuzotaura solution yaainayo mukugara kwavanoita vari group vachitsigirana munzira dzavo dzavari kutsigirana nana Mebo Chinomona, ana Daniel Garwa, ana Douglas Mahia, vese ana Tungwarara. Solution yavo ndeipi kugadzirisa zvinhu zviri kunetsa nekuchallenja mumagariro evanhu vari munyika yeZimbabwe? Vane solution here? Havana. Chavo kana vachibudikira kungobudikira vachitaura nezvekutsvagwa kwageza. Chavo chavanogona kuisa ana Blessed Mushana mumajeri avasina kukodzera kugara, naana Job Scala nevamwe vakadaro, nekuuraya vamwe vanhu. Ndo zvavanogona chete izvozvo. Chinonzi kutungamirira nyika chii? Zvinhu zvese zvakasiwa naSmith zvapera. Mugabe haana kana chaakambounza kana chaakambochinja. Paakazenga akuda kuti aite tumwe tunhu, ndo zvakangofanana nekaAirport kavakati zvazonyanya, zvatooma.
Nganditaure kuti mari yese iri kupinda munyika inogadzira kaEairport kaRobert Mugabe Airport ako nezvakaita pabhodhi apo ndezvipi zvinoshamisira zviri pabhodhi zvinonzi zvapedza mari yese nepariamendi yakaitwa nemachina. Izvozvo zvinopei muvanhu vari kutambudzika nzara. Vanhu havana mabasic services munyika. Vanowanei pakugadzirwa kweairport imo muchipatara musina chirimo? Vanowana zvekudya here mukugadziriswa kwerodhi dzisiri kupera dzacho? Ivo vaine nzara inoshamisa kudai. Vanosenza kupi kana city council ichipinda ichienda kunovhiringidza mavhendors ari kutengesa zvinhu zvavari kuhodha kuvarimi? Saka kana ivo varimi vacho ivavo vanozviti tiri varimi, zvinhu zvavo zvichahodhwa nani zvichitengeserwa papi? Zvichitengeswa nani? Nekuti zviri kurambidzwa necity council. Chii chiri kumboitika munyika yeZimbabwe? Tine here chatinotarisira kuti ZANU-PF ichatiitira kana kuti Mnangagwa nechava chazombochinjawo kunze kwekungofunga zvekurwa nevanhu vanenge vachiwapikisa chete? Chii chimwe chavanogona kunze kwekurwisana nevanhu vari kuwapikisa? Havagone kuwana zvimwe zvinhu zvekutaura. Vanowana zvekutaura chete pavanenge vawana mumwe munhu anenge achivapandukira kana kuti anenge akuvanongedza kana kuti gurupu rinenge rafomwa rinenge richipikisa zvavari kuita. Ndo pavanotanga kuwana zvinhu zvekubudikira vachitaura zvekurwisana nevanhu. Ndo zvinhu zvavanogona stereki. Mebho chinomona regedzani mbokutaurira. Zvinoshamisa stereki kuti chemberi yaita sewewewe inobuda ichivhengedzera pamberi pevanhu. Une pfuti yauchagona kubata here iwewe? Gorilla warfare neregular warfare yauri kutaura inototrenwa isusu. Vazhinji vacho titori fiti kudhara zvekutoti tinongoda 1 week chete yekuopareta pfuti because physically takakwana. Kwete chemberi yakaita sewe. Ungapabuda here iwewe kunzi hondo yatanga? Une paunomira here? Une paunobuda here iwe? Madroni amuri kutaura muchiti madroni enyu anozoshandiswa. Munototenga madroni ho anodhura kudaro amunogona kuseenzesera vanhu vari kukutaurirai kuti makundikana ibvai pachigaro. Ndo zvinhu zvamunogona kutenga izvozvo vanhu vacho vachifa. Then mobva mataura kuti hanzi ZANU-PF ibato revanhu. Vanhu vacho ndevapi? Icho chirudziko chekuti munodhizaina political party inofanirwa kumanikidzwa kuti munhu wese anofanirwa kuti agone kuenda kunoironda nekundogara mairi achifolowa zvinhu zvinenge zvichitaurwa imomo, achitenda achiomberera zvese zvinenge zvichikanganiswa. Kana munhu akada kungoramba achiti apa paakutirwadza apa, obva atonzi ngaabviswe musoro. Mebho chinomona. Ndo zvazvakaita izvozvo. Obva wanzi mukuru weWomen's League vakadzi vapi vanotungamirwa nemuroyi akaita sewe? Mune zvipiko zvamunomboti kana muchinge magara nemutungamiriri wenyika uyu nekuti imi ndimuri pedyo naye mombomuonesawo kuti aiwa pakati penyaya dziri kubuda idzo dzemakadhibhokisi ari kuitwa semaplasta muvanhu vari muzvipatara, kutambudzika kuri kuita vanhu nekuvhariswa kuri kuitwa mabhizinesisi madiki diki evanhu vari kutsvaga kuzviraramira ngazvimbomiswa. Nekuda kwokuti vanhu havana kana maindustries, havana kana chekudya munyika, hamuna kana chimwe chinhu chiri kuitikawo chine musoro chekuti tinoti vanhu vanogona kurembera vachirarama machiri. Mune zvamuno kumbotaurawo here? Munotokurudzira zaki. Iyo zaki yacho izaki rudziko inongoshanda mukuti hanzi vanhu vari kuita corruption, kureva munhu ane kaplastic bag kezvinhu zvaatenga kuSouth Africa kana kuBotswana. Ana Henrietta Rushwaya makazoti kudiko navo imimi vanhu vezaki? Da kuti ndimbobvunzawo vezaki.
nyaya Henrietta Rushwaya yakazonzi kudii, uye bhegi racho raakatakura risiri rake, saka gold racho rakazonzi nderani. Handiti zvinonzi anonzi akatora bhegi risiri rake, saka gold racho raakanga atora rakanga riri mubhegi, bhegi racho rakanga riri rani. Ndiani futi aida kusimagula gold iroro, raienda kupi? Nekuti nzvimbo dzaunoti iwewe wakatora bhegi iroro, watora bhegi risiri rako, inzvimbo dzisingambotarisirwa kunzi dzingawanikwe gold. Raitsvagei panzvimbo ipapo? Zvakazoinvestigatwa here zvikaonekwa kunzi gold iroro rakanga raiswa ipapo nani, kuti uzoita mistake yekutora bhegi risiri rako uchizobatwa uine gold mukati mebhegi? Tiudzei, icorruption ngani dziri kuitika muZimbabwe? Mari dzakarobwa kutanga rini muZimbabwe, muchishayikwa mbavha dzinenge dzarobha mari? Mune chokwadini? Vanhu vemuZimbabwe, kutaura chokwadi, ngatipepuke. Ndotodzwa hangu vamwe vari kutaura, vachiti isusu takamboshandiswa 2017, saka horai tongoramba takatarisa zvinhu zvakadai so zvichingoitika. Mnangagwa angori pachigaro achingoenderera mberi agere ipapo, nekuti 2017 takashandiswa. Zviri kuenderana nekuti horai kana tisingachade kushandiswa, saka tinofanirwa kuti tingogara tongopeta maoko tichiwatarisa vachingoramba vachiluta. Nekuti kana mati imimi taakuda kushandiswa sezvatakamboitwa muna 2017, uyai kane solution, uyai neway forward, tione kuti toita sei. Tinokuteerai, nekuti zvamuri kutaura izvo zvakanaka. Ngatiedzei kubatsirana vana veZimbabwe. Mwoyo wangu unorwadza Stereki ndichiona zvinhu zvakadai so. DJ Oli, hapakaipa mumwe wangu, handidi kukunyebera. Munyika mune zvinhu zvakawanda zvekuti audio yangu yakatorebesa, otherwise inotozorebesesa. Saka regedza ndingogumira ipo panapa pane zvishoma zvandataura. Zvimwe zvinhu vanhu vemuZimbabwe munongopedzesa omega zvinhu zvamuri kuona nemagariro amuri kuita. Handiti ndimuri kufa nenzara here? Ndimuri kufirwa nehama? Ndimuri kuabductirwa hama dzenyu imimi dzichiurayiwa? Zvese zviri kuitika ndimuri kuzviona, hama dzangu imi vanhu vemuZimbabwe. Saka handina zvakawanda zvandoda kuti nditaure, nekuti zvimwe zvacho zvese munozviziva, zvandisina kutaura panapa zvese munongozviziva. But kutaura chokwadika, vaMnangagwa ngavabve. VaMnangagwa vachibva, totanga taona kuti kwatiri kuenda kure here, kwatiri kuenda kwakanaka here, kana kwatiri kuenda kusiri kure, kana kuti kusina kunaka. Tinofanirwa kuti titsvage futi dzimwe means before zvatomboenda kure, kuti titotanga tatogadzirisa New Zimbabwe ine system nyowani, isiri yekudzvanyirira nekutongwa kwevanhu. Vanhu havafanirwi kutongwa, vanofanirwa kutungamirirwa. Izvi zvekutonga vanhu izvi to hell. Siyanai nekutonga vanhu. Munotongerei vanhu? Tungamirirai vanhu muchiita zvinhu zvakanaka, musiyane nekutonga, ndokuti nyika ibudirirei. Munotsamwisa mhani vanhu veZanu-PF. VaMnangagwa, kocha muri kumanikidzira kuramba muri pachigaro chimbori chiko imini? Zvambonyanya kuita sei kuti imi vanhu veZanu-PF murambe muchingoti VaMnangagwa vanofanirwa kunge vari pachigaro? Werengai makore kubva 2017, ndo zvingaite kuti road yekubva paBedbridge enda paHarare itadze kupera. Mbudzi roundabout izvizvi yatokolapsa yese, yakuda kutotangidzwa kubva pasi nekuda kwezvinhu zvisina basa rese. Makutoimba 2030, muri kuwanei? Hamuna nzara here? Madhona akamiswa, USAID yakamiswa, zvinhu zvizhinji zviri kungomira. Zvese zvomuri kungoudzwa kungodzi mhosva mutungamiri wenyika wenyu. Vanhu vakutotadza kutotumira zvinhu kubva kunze kwenyika. Zvinosvika sei kuti mudye imimi? Muri kumhanya muchipfeka maskava. Muchatumidzirika sei zvinhu? Mari mukatumirwa dzinosvika dzakatwa nezvimabhengi zvecorruption zvaNashoni Mnangagwa izvo. Hapana chamuri kumbowana. Saka chenyu chii?
chamuri kuenda kuskunopembera muchiita basa rekundoridza ngoma dzejiti muchiita hanzi 2030 anenge aripo 2030 wekudini? Ivaiwo vanhu vane focus, vanhu vezimbabwe. Tarisai kutandaswa kuri kuitwa vanhu vemunyika menyu kune dzimwe nyika. Zvinhu zvese zviri kuvharwa vharwa. Nzira dzese dzekuti mazimbabwenzi agone kugara mune dzimwe nyika dziri kuvharwa. Zvemapemitsi zviri kupera kupi nekupi. Madeportations mangani, nyika dzese dziri kungodhipota kudzosa vanhu vanga vachisenza munyika isina employment. Saka vari kuuya kuzoitei? Zvese izvozvo hazvina basa. Zvinongoda vanhu vanoda kuswera vachingotera kumashure kwemombe kuti wapfekedzwa masikavha woenda kundotenderera vachitaura kuti kune marodzi, kune zvakazoti, kune zvakazoti. Ko muzvipatara hakuna mahospital? Hamusi kurwara here? Imi pane anoziva kukwira ndege achienda kunze kwenyika here kunorapwa? Hadzisi hama dzenyu here dziri kufa? Hamusiri muri kufirwa here nevanhu vari kushayirwa mushonga? Kana chero uine mari yacho unotoshaya pekutoutenga mushonga wacho, unodhurisisa zvekusatotengeka, munhu anongosvikira pakufa. Vanhu vezimbabwe ngatimukei.